wapindwa neoza oza Oliten uda kurwisana na wekineo uda kuitwa wawingi D kuitwa muted achiri kurarama. Do you see how Winky D is struggling to even book HICC Rainbow Towers? Because akatsika minda our big boys of the town. In the town I don't have a super weekend because I have all his secrets. All of them. Pana chancina. You need pana weekend. Nyara Ivan wanokuisira ichikafu pa table anditika. Izvozvo as a token of saying sorry, go and give Kimberly sechibayiro kuna weekend akwirwe 1 month kutoti nyaya yako ipere. Kuda kurwisana na weekend. Who are you? What's that? Please. Even the president respects this fat boy. Who are you? Musafarisa wakomana unoziya musadaro kana muchisirwa chikafu pa table na wakomana wanenge weekend road mpe chiremera uri kuburitsira machats enyu amunotaura privately. Izvo zvaenda unopaka hureka wakamukadzi akakimbari akakwirwa nemunhu wese mara mupese chibayiro nyaya dzako dziendeyo sikana unongodzovawo kudzova bhesi rakazara masese rubbish. Dindada.